pamusoro yodani ndingakamangana mumangu usikakadoo ndandibire pachesi akati haachadi saka akanditi nzvimbo inondiitira inini kupeshere ende akanditi nzvimbo inondiitira inini kuti kupeshere inonekana pabushu panda kupi. Baba manzwa zataura adzimai venyu nyaya yekutaura mukadzi wangu inotondinetsa kozi takaenda kudare tikaenda pana sekuru tanetsana tasvika pana sekuru tikasvika pana sekuru tikasvika vasekuru tikaenda nematora kuchechi takaswera tichitaura nyaya yedu taswera tichitaura nyaya yedu mukadzi wangu akazongosvika pakutaura kuti gutsu inonzi oscar irikunge bvadza irikunge pakonzi saka bhairi kuti pakodzi regai ndimupe shereni obva atora shereni rake obva akanga pasaida ndakoti ndisungire kuenda unotora shereni gogo vakabva atiita se vakabva atitora shereni wakafana ngokuza kwamafana kutangira amai vatinda kutura pachii iwo mafana ngowatanga kuti unoda mukadzi here kana ukadindikana wobva watsanangura uchienda kuberusha zvauri kutsanangura izvo zvinozobatsira kuti wotoita kuziva kuti iwo wakamira pano inini ndinoda kugadzira pamuseko yanga iri nhau yekutoti ndigadzirise musha wangu kozi mukadzi wangu ndinoita se ndinomuda but nekuda kwekuti tikataura nyaya yedu obva atadza kunzwisisa obva asvika pakutokanda shereni rake obva abvunza vane magogo kuti shuwa here maita nyaya vachiita kuti usiye musha ione vana 2 nemurume zvikanzi ndashinga inini ndichauya ndichikupa imwe dhora kana mugrosa ndisinoita se ndisina kukwana ndichakupa imwe 50 cents kozi akatipa ma10 bond malai maviri nairosa isusu mukadzi waunomuda nomuda ngatisvike pakutwe nyaya chii chikukonzeresa makonzeresa ya chikakonzeresa problem pamangu ndinoti mukadzi wangu inini taigara pamba pedu pamugagamu saka mukadzi wangu wanga asinganatsokunzwanana namama wangu ndobva ndatinimuso hazviiti amweni nemurora unogona kutadza kuita sekuwirirana inini ndakuchibva pamberi pana mama ndakuenda kuchiroja pamusiwo handichinguvona ndobva ndabva nemukadzi wangu ndaenda pamusiwo tasvika pamusiwa tofika takagara zvinenge zvegore tiripo pamusiwo tichitokota tichita tichiuya muwadza nemushando saka pane patikanetsana nalandlord tanetsana nalandlord mukadzi wangu akazoti kokatani iwewe wataura nalandlord pakutaura kwawaita nalandlord waratidza kupindura landlord rafu saka iwewe waita pride ndobva amaitani izwa inini ndakabva kumugadzira wakwanisira batireshi rendi ndichiitira kuti ndiuye kunonyarara kugadzira runyararo kwedu tiite but chitarisa uoneka kuti zvinhu zvinenge zvikuita sezvikuita zvichioma izvi ndakuda kuchibva pamusiwo ndiuye ndinodzokera kunogara pamba pedu handiti togarisana tikaona kuti zvinhu zvangu zvakutanga kubatana ndochienda kunotsvaga stendi yangu yekuita se kunonogara mukadzi wangu indovaka kutsa mashoko kuti kumberi kune life kuti ndidzokere kumba kwenyu hazviiti zviri nani kutoti tirambane kana kuti ndidzokere nani kuna amai vako ndobva ndati zvautaura nyaya yako inoda kuti titaure tichi tine vanhu vakuru nofunga tataura nyaya iyoyo tadaro ndakaenda pasi takasati tama pamusiwo takaenda kubasa ndobandadzoka ndobva ndafonera mhomzi wangu obva ndifonera mwana andoziva mama wangu obva ndifonera oscar ndikubva kuharare asi ndapamusiwo mukadzi wako asikudaira foni ndoda kuonawo pamba pako
ndobva ndati mama dzikai ndinokupai madirection ndiri kushaka mama ndifunga wakadzika obva waenda kana kuti vakazotaura havana kuzombofonera inini ndakazosvika madera nekutaura mashoko angu ekuti ndikuda kudzokera kuna mama. Mukadzi wangu akamubata zvokuti akasvika pakutofonera mama wake mainini wangu arichi patori pasaidi mama ndataura nababatania saka zvandataura nababatania kuti babatania kuti zviri nani kuti tidzoke kumigagawa manje inini mama kuti ndidzokere kumigagawa hazviite kumberi kune life ambuya wangu kwapindura wakati ko iwewe murume wako anopenga anotaura kuti anoda kudzokera kuna amai vake anodzokera achiti chii handiti apo zvinhu izvozvo zvokutaurwa pasati bani paamai vangu handiti mama wangu ava vachingokata foni mama wangu akabva kubvunza amaitani kuti nai maitani chiriudzii kuti nyaya dzamunenge maitirana nemurume wenyu mobva madzisvisa kuna mama nemutoyo chitarisa uone kuti mama vachakwanisa here kurisepta mukwasha wavo kozi izvozvo zvasaunoakutaura kuti mukwasha wavo anofunga here anopenga here handiti murume wako anopenga here saka zvadaro manje inini mama wangu mainini vaivai ndakabva ndati mama tikaramba wakusvika panyaya ndikuona because ndikuona tara kupedza dai right ndasvika kumba mama vakabva vati hatina kuwana mukana wokutaura navo kozvikasvika mapast 11 right makuseni mama ndobva vati mama ende ndakuenda basa hameno kuti inoda pese kana kuti uchazotera netransport yekubhadhara mama wakati no ini ndinoita se ndinotomhanyira kumba kozi ndane 4 days isati ndasvika kumba ndobva ndati alright it's okay handeichi tafamba mama wangu vakabva nditi nhaye mwanangu chii chiri kunetsa iwewe nani namaitania ndobva ndati inini mauzi nyaya yamaitania handisi kunatsa kunzwisisa kuti chii zvikadzi but wafonera amai vavo so kutaura kwawaita ndepekuti inini ndabva kubatikana nazvo kuti wakazotanga kusazwa rini oscar kuti iwewe unotadza kana kuteerera nasekuru wako vese kwaukaenda unogadziriswa kuti ungatadzobira nemukadzi chii chaitika zvikanzi inini kusvika kwandakaita muroora wangu akanga ari lolo kuti ndaiwirirana naye ndemunhu wandainatsowirirana naye saka ezvinozve ataurira mama wake so kana zvaataurira mama wake ataurira mama wake iyi nyaya yaisi nhau yekuti chi iguhwa chero ini ndatomubvunzawo ndikati muroora kutaura idzi kwawaita iwewe kana kurambira mukadzi wako kuti ndozvaakaita iwewe chinishedza handiti ndashedza ndakabva ndadzoka kumba ndobva ndatimaitani isoana kuenda kunogara kumugagawa zvikadzi babatania nofunga pari papa akabva tonibata kola so andibata kola ndobva ndatimaitani tasaone unogara uchirwara mukadzi wamubatiri ukandibata kola mubatira ukutarisira kuti tiitane sei pamusha panapa kozi ezvino zvitasaone kuti ukatondibata kola mwana wangu akatarisa apinda pakati pedu mwana wenyema ndikati chitarisaone mwana apa pakati pedu zvinonakidze zvaukudzidzisa vana nofunga mukadzi wangu akati ukaramba kundipa gukuro iyoyo ukaramba kundipa gukuro inini ndindakuenda unokupa gukuro manje kuna nasekuru ndobva ndati alright handi panani nasekuru wacho kunova kuri kunhu kwekuti akazobva mai vangu wakabva wanzi mama kana baba wavo iwe pero taura kuti nyaya ikafamba sei kuti uzoisvitsa kune mwana wako handiti monzi pero wataura nyaya yavo kuti muroora akati zvakati ndofunga mukadzi wako nini amai vangu vachingopedza kutaura akabva vati marinyi aguma kuti mwana wetese uparare ezvinozvo ndobva ndati naimaitani kana uchitaura mashoko akadai sekuna amai vangu ukutarisira kuti tizogara sei tese iwo uchitadza kurespekta amai vangu ezvinozvo ndainzwa kumashure kuti ndibude pamba pedu tichienda pamusiyo
ndainzwa kumashure uko uchinzi iwewe unotaurira rhakwani manhanditi ndobva ndachitirege ndichibva newe kunoko ndobva ndaenda newe kwamusiwa kwacho ndokwava kundibata makola uchiita sei uchitaurira hama dzako kuti ini tiri kuita sei But anyway, akateerera uchitaura matini maoneka sekuru asekwani sekuru batsirei panyaya pamusoro endani nyaya yazveshuwa vakauya vasukura vakasvika ndikumasuro vakasvika vakati sekuru tauye tine nyaya yatiinayo kunyatsonzwanana nevazukuru vedu nevazukuru vedu shuwa sevanhu vanga vasinganzwanani takaita dare rekutanga rakapera zvakanaka vanhu vakaitwa sori ava vandichiitira kuti sepano pakanga paenzaniswa nyaya pasina hama yavo ndabva ndati ano pakugadzirana hapana pangambunzi vanhu vanongoti dare rekutanga robva ratanga nekurambanisa vanhu aiwa tinokuyananisai indirisa dombo wenyu asi uyu muzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu saka muri vazukuru vangu hapana panenge ambokuparadzana imicho yaitigadzirane tikurukurirana zvomusha zvinonetsa zviripo zvakawanda aikunzi tingoti tikadai taparadza misha hapana patinenge saka ndobva tataura nyaya dzatakataura pakataurika nyaya dzakawanda but ndangoti ndidimbure nyaya hombe atouraya saka pataurika takazosvika pakuti muzukuru wangu takabva tatoenda naye kumba kwamama wangu mati pashereni oraiti pashereni vakauya mai manje vauya pashereni paipayo vari vese ndakazoti iye zvino kana vachiuya vauye vakakwana vakabva vauya nambuya vavo ari muzukuru wangu vakabva vauya nambuya vavo ndikati nhasi ndafara stereki nokuti munhu wandafarira ndima ambuya toda kuti muonewo nyaya maitikira adziri kuita adziri kuita saka takurukura nyaya yakadzoka pakuti panyaya yalandlord iyeyo kuti pamusiwa kwakanetsa kuita kugara kutadza kuwirirana nalandlord vauya kumba uko ndokwavakazosvika vakati zvakwanetsawo isu takuti isu tidzokere kupi tidzokere kumba kumugagawo pakuda kuti vadzoke kumugagawo ndipo pakatsanangurika nyaya iyoyo payakazoda kuti inosvika pakuti saka imimi iye zvino zvimati pakuchaita maakuti toita sei uyu ndokubva anzi iwe chitaura iwe nokuti iwe muridzi womukadzi osika manje ndopaakabva ati inini mukadzi wangu ndiri kumuita sei ndiri kumuda tikati chititaura kuti ukuenda kugara naye kupi zvamanzi makutadza kuwirirana kupi pamusiwo zvikanzi ndiri kuuya naye kumugagawo paakangotaura kuti ndiri kuuya naye kumugagawo zvikanzi iyi bhutsu iyi haichandikwana iri kundirwadza haisundikwana akanda kukuru akanzi handichada zvadaro ati handichada uyu paakanga kuti onotora kuti goburo rere achitora ndopa rakabva ratorwa nambuya zvikanzi ndikati kosei imi maritora tandichiti tiripe muridzi wareni zvikanzi toda kuti tiritakure tinopa hanzvadzi dzacho nanamai vacho vazive kuti ndozvaitwa nemwana wavo isusu tikati hatinganyarare nyaya iyi ndabva ndati ini nemadzimai angu hande tonobvunza baba kuti shona iyi inorevei kuti gopuro munhu apiwa gopuro rakahana kupiwa rakabva ratowa futi bva radzorerwa kupi zvikanzi nababa ayo gopuro vanofanira kukupai nekuti vakangatora gopuro vanoita sekuti vane zvimwe zvinhu zvavari kuda kuzoti vazofunga kana kuti vanga vasina kutarisira kuti zvinhu zvikadaro zvingaite sei zvingaitike ndokubva tatodzoka tikati isu tanchida chigopuro ava vana vakazosara kutotaurirana paseri pacho mushure megopuro vauya kubva vatotaurirana nyaya dzacho pamugagawa saka ava vakazopedzisirana pakuti imi kana muchida kuti titaurirane zvakanaka gopuro ngaritange rauya apa ndokuti titange kutaura nyaya dzinowirirana zvakaita se zvakanaka ndopa yakaperera nochokwadi atete kana zvakafanana nezva ngokutaura chete patikuda pokuti shuwa muzukuru wenyu akakanda gupuro here nokuramba murume ndo pamunofanira kutangira akataura nemuromo nekuti patakaenda kunogadzirisa nyaya uyu murume uyo anga asingataure nyaya
angasingataure nyaya aida akaramba akanyarara. Ini ndopa ndakamubvunza kuti ko iwewe uri kuramba wakanyarara muzukuru wangu kuti ari kungotaura nyaya iwe uchiramba wakanyarara nekuda kwei afa aramba akanyarara. Mvunzo ngoyekubvuna zvakaona sekuizvo ichokwadi here kuti andipete. Muzukuru wangu akangosimuka achiti zvoni murume uyu ndaneta naye bhutsu idika handichazi kupana. Akataura asi kukura akanda mari haana kumupa yamatora ngemari handinambotora mari. Ngaitidzoke kwamuntu naye sekuru mamuri padare apa vanhu vangani padare panga pane inini na baba tu ava na mbuya vacho vadzimai vanga varapa nevazukuru na mai veuyu vacho ichokwadi ndichataura akakanda bhuru basi. Ichokwadi akakanda bhuru basi. Akakanda. Imari. Kasisi murume atati kugura pamusoro imomo pakundida handirande kudiwa pakuti ndakaramba inini pandiri pana pandikamira kudai ndakatoramba zveshuku kuramba ndakaramba nekuti ndandakatsama ndandakabatikana but ndakazodzoka bheki ndikatuma gogo ndikati ndemondikumbira regre pane gomo remashoko akataura kudai ari mufoni mangu anokumbira gogo manzwa kuti maamuchiramba maizvataura ndakaramba nemuromo pakuramba ndakatoramba nemuromo kuti Akaramba nemuromo. Alright, saka kuti kupinasa umatikuda ndokudai mchendogara kumugagao mukuti kudii pane nyaya yese patoda kudzoka ndekutanga kuti tizobva kumugagao nemurume wangu chii changa chaitika tikunditadzeni kuti ndidzokere ndofunga isireti yangu naye naamai tanzwa ndopapa kundisunge kaka kwati tikasabuda muno mati noise wayakudara ndi chokwandifanyakuula kuti imini chiiko pamusukume uyadurepapapa naamai vake titibve kuna mai vake pamusoro kuti tibve pana mai vake akaramba kuti nditonge pamusoro pemutemo muviri pana amai vake vane mutemo wavo pana iye ane mutemo wake wange uri pamba kuti tizosimuka anoakudai kuda pasingana ngatibatsirane mitemo yacho miiri tonoda kuziva asingaita zviti nayosi singaita zviti pandakasununguka mwana wangu amai kubva zuva ravanditambira ndiri muroora wavo vasati vaziva ndopika sadzamgodza sei vakataura mashoko ekuti andidzosere kumba kwedu ndiendeswe kuchikoro ndoti ndandine 16 years mamuri muna october ndisati ndanyora form 4 zvadaro murume akaramba nekuti ndandine pamiri pane 2 months muri muna october akati amai hazviti kuti mwana adzokere kuchikoro but ipapo ndopakatangira problem yakambotitadzikira namana kubva zuva iroro achitidzokerai kuchikoro kwandiri zvazvikandinakira amweni wangu ari 100% kuti ndidzokere kuchikoro murume kwe mwanizezvi ndine 20 anebe zvadaro tikagara mhuri yakakura tiri pamba paamweni kune zvese zvaizoitika zvekuzoti zvinozoitikawo masikati zvekuramwirana sadza zvaiitika ndizvona zviripo ndakagara but ndasisa mwana mukaka negore 6 mwedzi wechi7 wacho amweni wakati sisai mwana mukaka muite sei muendese kuchikoro nemurume wenyu ndikadzoka bheki kune mabi yangu ndiendesei kuchikoro ndaenda kuchikoro nekuti amai vati pana panogara munaita sei andaenda kuchikoro akabva aramba akati munoteerera inini nekuti ndindakakutsvaga nyaya yakaramba ichita kwiri kudai kuti pandosara ndichitanda naamweni vanotendeswai kuchikoro kusvika pakubvunza kuti mwanangu chawakadirawo panapa kuya panapa uri mwana mudiki nokuti uri mwana mudiki ukaimaputisa panapa unochisungisisa chii chakakuti ubitsewo mboro yemwana wangu kuti usvike pogara naye kudai usiye chikoro nandatizokerai kuchikoro kune makosi aripo ndichidzoka kune murume wangu daimudza kuzosvika dhera akauya masikati atauya nondiona mwana angatosiya mukaka akasvika nyaya itinetse tikagara pavhuranda raamweni achitongosvika ndakati baba maita pazimai nondiona nyaya tanga ichitaura namhoi ndediki ndeiyi yekuendeswa kuchikoro ndakavasiya ndikakwidza kumba kwateinorara ndikavasiya varipo 2 ndakamira pavhuranda ndakamira murume wangu kuti atevere sezvaita mazuva ese kuti akauya nondiona ibva azotevera mumba topinda ukatotandara masikati vakasara vakatukana namama ndiripo ndakamira pavhuranda vakanetsana akasvika pakusimuka mai akachitaura nyaya yekuchikoro but kwandidai ndisungira kunzi ndiwe une mutemo wekunzi unofanira kunwa mapiritsi haukundi nemwana wangu muroora nekuti unonwa mapiritsi kune madhepo kune madhadhe unofanira kubayiwa kuti uende kupi kuchikoro kusvika ndakatakura nhumbi rechi2 tichikweshana nababa vandivigira mapiritsi ndakatakura nhumbi yechi2
ngati pane dumba mama vari kuti pano mimba noti iwe kuti mimba unoida nekuti wakatsvaga nyika todii mwana togara naye kupi noti pane mimba akati zvinai tinotsvaga pekudoti tikasimuka tikaeti amwene takadzoka tikavakumbira kudai kuti amwene hande munogoona kwatigara amwene vanongogara vakatevera kana musiwani kuzosvika ndasununguka ndakadzoka nemwana unowaredza mwana ndichidzokera watega pamusiwa amwene vanongogara vakatambirawo kuti mama mutitevere kumba kwatigara hatina umbogara takadaro amwene vanongogara vakatevera pakutova namama nababa tanya pekunzi mama wakatupa handisikubaziva pakutova pekunzi mama wakatupa kana pekunzi ndakafonera amai vangu ndichitaura navo handisikubaziva ipapo pekunzi inini ndakafonera mama wani mwana mudiki I think zvekuma 2 years something nyaya yakanetsa nalandlord ndeyekuti mutoilet medu muflash toilet maisiwa tsvina madhodhi chaivaisiwa mutoilet pamwe pacho vazukuru vake vakura vaiuya navo kumba vezviseji zosiya tsvina yavo mutoilet ndaitora mumwe wangu ndomushedza masiwa makararwa kune vanhu vageza aitakura shamwe dzake uya nadzo kana dziri 8 kumba pakugeza dzimwe dzaisiya makararwa mutoilet ndosirwa tsvina madhodhi mutoilet ndopanga paitika dare rekutanga ratikandogadzirwa pasi kuti tikati rapera but mwoyo memurume wangu rangasina kupera changa akutoiti yanga iri finyu because iye achizotaura akati pandaida kukuramba pekutanga patikanetsana nyaya yekutanga iyi anasekuru wangu vakandirambidza vakati hazviite kuti ukande bhukuro yomurume asi ndanga ndisisade zvishuwa mukadza ungatisisade asi anasekuru vakati kweti nekuti imboumirira urebese nyaya nekuti unobvisa pfuma kumba uko akauya shuwa akandidzidzisa aya neshamwari dzake kana dziri 8 anodzituma utendei kumba iyo sara kubhavo kwachena kuseni ndosirwa china mutoilet madhodhi pamba patiri hapazi pedu ndepekulodhi obviously ndembodhanu yakwandiri nekuti ndindasara ndini mukadzi masiwa tsvina mama zviona toklina yakandirwadza kutsvina kuklina tsvina yevanhu vakuru yakandirwadza umu mubhathurumu ndinokwesha makararo umu ndinokwesha tsvina yakandirwadza makudzongorora zvinhu imimi nyaya iko nhasi ndeyekuti mumwe nyari kuzviteerera enda kuzviguma kuti kwese kumaitadzirana asi toda kutanga chidzokera kumashure wose nyaya dzekumashure vanhu vanotadzirana everyday toda kutanga nhasi kuenda mberi kuti imimi murume ari kuti inida kundika zvokubhadhara marendi mudhorobha imimi ngatichidzokerai kumusha tendo unotanga muupenyu tiri kumusha tichibhiruta tichidzokera kwanga tiri kuchirungu kuyo imimi ishu yamuri kutaura imimi yekuti munotaiwa inini zviombe zvepare handidzokere kuruzevha kuna amai ipapo ndopamunofanira kutaura kuti pagadziriswe kuti mimi naamai muende unotanga kugara zvakanaka muchiyanana pamwe chete muchienda kumberi pamusoro yedare tiri ipapo paakanokumbirwa sori murume wangu akati ndofanira kuenda kwaamweni ndinotaura navo nekuti ndo vane makii ekukinira mburugwa make iye kuti tigare tese takakwira bhazi ndaenda nabogwa ndina wangu mba kwaamweni kuti ndinotora amweni ndivabvunze kuti amweni mamadzi ndimi mune makii ekukinira mburugwa nemwana wenyu vandonodzokera kunogara naye pamusiwa tibatsirei takataurwa naamweni wangu chinobatika ipapo handina chandakanza vakati metani hamusiri right hazvisirizvo takazokusumudza iwe uchiti ndatoenda kunamweni mabvunza nyaya yemakii okutaura ongosvika pamusoro taane mwedzi ne2 weeks tisiri kugara tese patikadzokera kunokumbira sori kuti tidzokere kumba kwataigara ndopanakanzi kune makii ekukinino tiende kwamusiwa mukinino uro mbuku wamangu ana amai vangu goza amai vangu ane zvigumbu newe yakandidaka shuwa tikatoenda naye tikasangana kwaamwene kwacho kuti ndirakubatsira nzasi zvazvinoita kana muchiita nyaya dzinofana kutambisa pano tikutaura nyaya kuti toda kuti unogara naamwene futi wakutaura nakwai ndesikada kuti zvinhu zvomumashure munhu akachenjera usaramba uchipinza mashoko emunhu oda kuti asi iwe nemurume wako mutaura nyaya iri kutadzira chete kuti udzokere pamusha iyo gadziriswa iyoyo kwete kuti urambe uchiwedzera chi bcause ava anowanzwa chiti munin'ina zvokutaura izvozvo pamunodzokera mutuku ava anoona zvoudza kuti guru wako kuti mamiti zvakazvakati saka tiri kuti sunga tivakiridzai apa padhuze apo kuti mimi musha wenyu umire chi zvakanaka varume munhu aronga zvisingaiti tikatunga nyaya tisina kuti bogodzera mukoma wana this guy aronga zvisingaiti pamwe pacho solo wepride wanongoronga taura sezvazviri unhu arironga nakumana uye ari rongo zvakanyanyisa oraita akakunzorera kumba kwacho simbu wamai akavasironga zorina mukadzi kuchikoro vada kuimbawa muroro wavo ane njere uye ari kuda kuzarisa chete haana kuramba kuranga nemurume kavo aramberi amai vakaara kuti mudzore kuchikoro varaita kutaura mumakondo kudai
Iwo handiti mukadzi wane vana naye vairi. Munhu kana wane vana vairi kana unopiwa imba yako isakatsaka kwako ndaimu. Wako kakagoisika ikati. Ikati wasikuru wakushanya wangu. Ndaudzoka kuna hanzvadziwo kana murume ataura kuti hausuda kuva haasi kuda kuti uende zvekutyora handichira iwo waibuda pachena kuna amweni wako amai inini zvekutyora izvi handichaitisa handichazvikunda nokuti murume wangu ari kuda izvi kugara akaumba kwako unokuti chiyaro nokuti aimakuudza amai kuti murume haashuda sei kuti naye mukomana afana kuudza amai ako kuti handisikuda kuti mukadzi wangu aende kuchikoro uyu murume uyu anofanira kuudza vabereki vake nokuti ii ndokurambidza mukadzi wangu handikuti mukadzi wangu avhurike bcause nyaya iripo ishi iripo ndeyekuvhurika brain uyu anofanira kuramba akavharika chete ari laying machine which is very bad uyu akunyangadza mukadzi wake kuna amai vake mamai sanyeperwa ndeyakaita zviri very simple uyu mudodaendere nhapa anonanza kuti nokuti anodzoka pamusha anokura rini uyu munhu uyu anofanira kuvhurika ndiye anofanira kuona kumbira kuti zvamai vake ozi ndiye akurambidza mwana kuda kuchikoro uyu uyu agonosandza mazwi ukutora mazwi ari kunyangadza uyu akuskotakura mazwi adzokera nao zvokutaura ndazvinzwisa ndiri kutonga nyaya but zvimwe zvachishesurawo nokuti uyu achangodzokera kunyangadza chete mbakwana nasisi vake patina ndakuona musana varongu kutaura zvakaipa kudhara uchiri mwana mudiki zveshuwa wakaenda kumereji mwana mudiki pane mazwi anosarodzwa vamwe acho haida sei haburitswa yekuchengeti asina ndakuona pawatadza nini nonyaya yekudzokera kumba kwamba kuda kukura unofa kukura kunze kunopisa uko sauda kuti kupisirana uyezve futi pamusoro paipo mokuona zvakadai seizvadzawesi pamwe anenge asisirwani pamwe vatu vakadai samba mokuona pambodaisa vaka vatori nemumwe ari pasaiti tokumbira mwana wangu oscar une vakadzi vakati une wani uri kumuda unomuda sendezemene pane mamwe mashoko aururambashokasa kuna amai anofanwa kuti yomire imisisimi michitomu amai munewana vairike 16 years makaendere mumarriage makanyengetedzwa kasi mada kuda kuchikoro zvinhu zvakandinakirei ndoda naiwo mukadzi uda kuti aende kuchikoro ngeikeriti vadaise uda kuti mukadzi aende kuchikoro inini mafundiro andaite mukadzi wangu nasikada kuti aende kuemployer basi uda kumiti inini ndaiti inini zvinhu zvangu zvikanatsa kubata nemamberi avo nandida kugadzirira kashuku kake kana kachitengesa wangomuonzei tikazvitaura kudhara mama ada kuimba wai pamusoro imamo zvakadaro murume wangu uyu haana mazwi aanokwanisa kuti atonge imba ari ega zvisina muzukuru wake waanotorera even mota pane mota 1 yatikatenga tese patakasununguka mwana na 19 May 2022 ndopakatenga mota 1 pabva pazotengwa dzimwe 2 second hand mashuro mari yona isingaoni ndichibasa maoko kudai mudzadzimai ndada kunga tikati ndakatozogona mota dzapo pekuti anga ndichizodzwa nemakonzi ndikumatenga mota handibatiswe mari yakawande kuti ndoda kuzokuti zvakati kwete zvinhu zvakanoita nemuzukuru even kana pamuudza kuti ndoda kurapiswa siki ndaenda kuchipatara ndaenda kuvhiyake dambudziko ndinorizive akati ndinoriziva saka zvandoda kurapiswa todii murume wangu aya akati munouya mangwana ndendafree nemari yekurapisa ndendinayo ndisidzokera bheki akanditi hazvikwanisiki ndakatanga kufona kuti urikwe nemukadzi kwako ngakuri hande muzukuru akati muri kudei musati mafuna nekunasekuru munofuna nekuneni ndikubvunze kuti muri kudei semu muzukuru yaisi yatsvina mutoileti ndoudza ngabi yangu kuti muzukuru wako asi yatsvina ndibatsiro pafulasha todii obva ati muzukuru wangu neni takafanana saka tanga isingaitire muzukuru kupinda naye magudesi asi zvese andinofanira kumuitira nanhasi pandiri kudzokera kwaamwene muzukuru anda kuwachirwa munhu akamboita dzimba dziviri anda kuwachirwa ndichimubvunza kuti uzviitirei sekundiratidza kudai akati punishment kuti uzondipasherei nokuti handichada patadzigara kuna amai tititi amai stori manzi ndimune makere kukindina mugrupu amai vakashereni kuida metani makaramba mwana wangu ndikati mama ndakaramba but stori vakati ndoda shereni ndokupinda naro mubhedroom mangu ndirise pakanaka ndozoka history ndakanetse kuti mama wakurevei vakashereni vari kurida ndinati mwana wavo neshereni vada kuisa mubhedroom mavo izoka history kana takugara tese pakati penyu muri vaviri amai
Unoita kuti tadzokera imba yenyu haikuenda mudenga. Because makadzirira maita dambudziko kuna amai muri vaviri. Paita nyaya. Nyaya iyo ihombe. Panokonera kudzokera kumba kuna amai. Apakatoipa. Shama, ngoti dzokera inodzokera kushamba. Ngubo kwamusiwa. Dzokera kushamba. Zvekuita mukadzokera. Atusacheteve kuti vanhu vese vanotinda kuti mukadzi ndiani iwe uchipo uchinzondiye mukadzi wandinaye because ground rawagadzira kuna mai yako iwe uri good kuna mai but uchinyangaza kuti mukadzi wako indi kunza kuti zvinhu zvacho zvinoda kubalansa use inini kugara tichibalansa zvinhu zvangu kufunga inini mukadzi wangu nozoziya kutoona izvozvi imimi mataura kuti haana kurisa kukura asi inini meso kukuro rikaita serakabuda hatiti nhasi inini patime yandikufungira kuti mukadzi wangu achauya achinditi baba ndikukumbira uregerera ari kuuya achindikumbira futiti kugukuru handiti patime yandiri kufungidzira kuti inini tiri kuwirira nemukadzi wangu ari kundiigira mwana kumateni ndiri pabasa zvokuti mwana uyu ndapiwa mwana nditi ndobva ndatavetana chikuva chare yemwana ndiende naye zvakanzi iwewo ungati mwana wako uyu kana achichema anenge achida iwewe saka iwewe kandauya nemwana uyu kuitise kumunyaradza ndobva ndati maitani mwana wemudiki wona machemero ari kuita mwana hausi kunzwawo mwoyo kurwadza akati inini handisitomborwadziwa nazvo because ndabvira kudhara ndichiita se ndichirwadziwa ndobva ndati wo haisi nyaya ndobva ndaenda kupolisi ndobva ndati ndo zvandiitira mukadzi wangu nofunga uyu tikasvika kupolisi obva ataura kuti obva ati ari kupota achindibira mwana achienda unopa amai vake handiti pani ndambuya vake aizvati ari kuba vana achienda unopa ti amai vake ari kuba ndiani ndinini ndinopa amai vake achienda unopa amai vake ambuya vavo ambuya vavana handiti yakaitira muchemo akati imamai makafana nana muchemo ndimamuna muchemo ini mamasiya mwana cheche ya ndiri patime yemudaiso akabva ndichikurudibira mwana ndobva ndatimaitani ini handibe vana asi iwe ndokuya kutase kusiya mwana ezvozvo mwana kakamuti yesitani ari uko mwana ne3 years handiti obva amhanya kamwana kako kanoda baba zvisingaiti kakamhanya kamwana kako kasvika paipai ndobva ndati $5 ofiribawo sara uchida se mwana wangu unofanira kupa chinhu $1 pazuva handiti ndapedza kudaro handitika ndobva ndati tani chidzoka kunako tani obva taasikuda handiti right ndobva ndachiti orit hainetsi rege ndende kubasa pandinopedza basa rangu ndoona zviri zvakamira sei nofunga mwana wangu anenge akarora zve30 minutes obva amuka obva abvunza munhu wangu kuti dedhi wangu ari kuda zvikanzi dedhi wangu ari panza mwana akapfuura to motikari obva aburuka obva auya kumira nei nofunga mwana ye ndichitarisaka ndakasvika naye zvokuva past 10 akamuka ndichimuti enda pagogosoro obva ati aiwa handisi kuda ndaenda kakao ndafamba naye mwana wangu inini handinozofonera apa ndakabva ndafamba naye ndichienda kumugagawa mwana wangu nofika akarara kumacyprus amaitani obva wazofonera kuti mwana mazoita sei ndikati mwana achembera kuenda kumugagawa zvikanzi orit saka ndichamuigira ende kuna mhama kumugagawa vano wave vanhu obva auya nadzo hembe tobva tazosangana unofunga akasvika nguva dzinodzi ndobva ndakusarendera nofunga indopa ndikatouya nechikafu chekuti vadye ndobva ndasvika ndobva ndasiya chikafu ndobva ndati ndapenda kuti vachakona imimi sara ichiita zvamuri kuita nofunga maitani yavo vakabvunza mwana wakati titano ndaenda time yareba apa 2 wrongs doesn't make one right miravo vanhu kuti zvinoita here oscar pane parikuda kubata ini ndaisa chikumbiro kuna mama kuti nyaya yemaonero atikuita kuti mhuri yedu inogara zvakanaka changa chiri chikumbiro chadaa kutoiswa kuna mama kuti hazvigone here kuti tichiedzerwa amai vavose ouya papo nyaya ichandanchiona ana nzadzi vacho varipo vanotisekura hama dzamai vacho
ndo vaifana kutonge vachitopedza nyaya iyi iwe kuti muzukuru wavagarisai nemukati ava vataura kumugagao kumzivo kuna mzimu ava vatiwo wadikudzokera mushamba ndiri pataime yekuti ndikufungidzira kuti mukadzi wangu acharegreta kuti zvandikaita murume wangu ndaigara naye zvakanaka otherwise zvinhu zvaakutaura izvezvi mukasvika mumba mangu imimika munonatsa kugutsikana kuti haa mukomana uyo ainikushingirei right inini ndiri pakati pekudaiswa anatsano wangu wauya tipe guguro iwewe mwana wedu ukauya kunomuita se kunomusiya ndobva ndati naitsana mungandibvunze guguro tsano tinashawa ndawamboresa masikati varamba kundidaira ezvino tsano tinashe makonitaudza manheru here asi zvikanzi tsano ndaona kuti munoti jairi inini munozviziva here kuti tinogona kusvika manguva yekuti everyday patinosangana tese tinomutsa hondo ndopandakati naitsana munotiti ndinomutsira hondo kuti hanzvadzi yenyu ikatukamai vangu here ndiripo ndozvamukutaura kuti munomutsira hondo here nofunga anatsano vangu inini vakadhodza neni zvinenge zveavo zvekuti pakazotoita vamwe vanhu vanga tisingatoziva kuti vanga varipo vakutaura nyaya kuti konaini ndo chii chamaita nezuro anatezvara kuti nditiretene nini kuti iwewe it's a must Oscar nyaya vakareba nasi nyaya dzakapedza vanhu vairi vari wrong havana right avo kajenjiwo karenjiwo kaiswa magumbezi inini mbamonoti nyininyini nani zvinobuda wakasimba vatoda kuudza sisi kana ndaimbaini vese vakupfurira hanza dzako zvitorana nevakadzi vavo nevakadzi vavo kudzimba dzavo handisati ndamboona tsara vanokumbira gukuro thats my first time iwe usafurirwa vana vairi vana baba vavo amwene vakuita mapitsi navo wavo ende unofanwa kuzisati vagara varimo hondo yagara iriko but anoutilize nzvimbo iveyo vaikuda vachikuti ngati kuenda kuchikoro vaikuda vachikuenda kuchikoro azvinoti vanga vakumana uyu kana asingadi ndiari kuomeswa zvake vati ataura rizinaiko ndoda kuti uimba uite chinhu chako indangokumbira kuti sisika pamubati mamazuva enda kudzoro dzimwe hasha dzinoda kukontrol dzimba idzi munozivaka kungodzivaka muzokudzivaka icho kuine dzimba 3 4 varume vairi vatatu zvina mberi nendaya kuti hakuna akazvarwa kana uda kutororwa kutorwa nehanzadzi yako ndoinoita zvaunoda iwewe nokuti mazvarwa naamai vamwe chete but because dzakazvarwa zvakasiyana tofanwa kurorwa nevarume vanobva kudzimwe mhuri wotozvininipisa sisi vangu wazvinzwisisa ndo zviripo osikari kubuda ukumuda here ndakupedza newe muda ndinomuda but anzozonataura kunomuda saka iwewe chitanga kuenda pasi pemurume wako urume wako woenda pane iwewe motanga kuwirirana takuti ona kuti mese mimugona kupinda muita sei gogo mwakainonoyananisa but mashushura mamazo sekuru wakayananisa but mashushura mamazo uchikudhipenda kuti arikusaidi kwako ndiyani uri hama yani muri hama yemusikana unotaura zvinonakira inini uye hama yemurume anotaura zvinonakira but at the end of the day vanhu vanosafa vanhu vaira nevana vavo saka inokudaimba dzokeramba kwako uchokaimba kupi nemukomana wangodzokera mugagawo kana wadzokera mugagawo that means unotofa unonayanana namunhu nokumbira rege unitenda here kuti wakatadzira vana vako ndochinhu chokutanga ndati teerera unitenda here kuti wakatadzira vana vako aiwa kana ivavafutanotodzitaura mama uyai ivava ndo vamwechete unitenda here kuti wakatadzira vana urikutenda here
une mhosva kuna amwene vako yawakavatadzira uri kuzvibvuma here usikuziva mhosva yemazwi atanzwa uchitaura pano asingatenderwi kutaura kuna amwene ini pane patanzwa pasi toti dai vauya davangaura padachikumbira rege ngoda kukumbira rege rweiyo uchiti hakuna chawakatadzira kuda kuziviswa nedanzi yakataka pasi ndaitoti vachandidairogwa kuti mwana wako pakati pakapotseka sezvo iwo amweni vatombovairoti mwana wakuti amai isusu sedare iwe wakagara nemurume wako nzeve dzedu dzakateerera dzanzwa kuti iwewe kutadza kwawakaitira amweni vako mashoko amaiburitsa iwewe nemurume wako shakunetsa kukumbira regera amweni wako ati papa tobvira nyana vachangamira towazi kuti itawatimuvhure mwanangu mashoko avaitaura kuda kukumbira makii kuna amweni vachiti makii ari mudhorobha waiedza kuti zvifambe sei poze ndo makii fekeze kuti waida kuti ukumbire regera akamira sei mubayiwa ipapo manje uyu mukomana uyu mwana wamusikana mwanasikana vese vati roho vanokumbira mai muregere nekuti osika uyu akabva mukadzi wake kuti ende unotaurira amai vangu osika ari roho uyu ari roho vanofanira kukumbira regero kuna amai vangu ngatipedzei mama makurumidza kukura kuita mubvudza namai avo vamakugonera asara kufa vanoti mhosva risarira vana vani vangu zvineiwo uchiuda kukura kumbira regero kuna amai vavo handizotsva kumbira zvichikudii ava vakamirira amai vani mama amai vacho varikwa akumbire nemuromo chete kuda kwachikumbira regero osika kumbira regero amao sisangu dzimba idzi dzinomuganana nokuzvimipisa vese vakuonana vaikabuda vangasingatodiona vamweni une laki una amweni anotidzokera kuchikoro handisikuona mhosva yaamweni pakuita chikoro paishozirai zvimwe zvinhu zvinozotaurika ka zvinonoka pakati paamweni nani iro regero zvaunoziva iwewe handisi kumanikidza kana usingadi handikumanikidza bozokona munhu aiti achigedageda akushora mostly chinokanasakutaura togona kukudza wakataura kuti mari nozvawakufanira kuvhura jeri wakafona iwewe ukubvuma here kuti wakafona uchifonera amai vako ukuchitenda amai vari ava amai vakanga varipo une mazwi wawakataura iwewo pafoni akazoita kuti amai vako iwewe wokukubereka vataura kuti mukwasha dzinenge dzisina kuita chi mushe ndizve vakati chii amai vako vakangonditikana zvinhu zvamaronga iende kumbeko zive kuti pamakambobva manga matadzana nechinamuna kuti muchadzokera mutiti mama makutikana kuloja here mama bvobvuma kuti makura ndima mai vazvo ndozvavakapindura ndozvavakapindura avana kutuka mukwasha imi ndima mai vacho ndina mai vacho andinoti mabvumirwa airoba pacho muchikumbira pezipa kuti mungati une makii because makii awaitaura urikungozviona kuti makii aungati amai amaini zvinongoratidza osikairo unotsvaga kuti ugare nemukadzi wako wakasununguka ichita zvozvomupa mako usingaeaa amai vako una amai iwe pasi pemurume wenyu osikarega kuisa shamwari kumbana ukakasa kugare zvakanaka nemukadzi wenyu indingobata mabonzi ataura asi maonero angu inini kuti pane dambudziko amai tonaikisana imi manga kugara zvakanaka kuna amweni wenyu mune zvamunopesana navo zviri kwese ende mudzidzisana nokuti zvandikuona panapa anodzivaka odzipasa odzivaka odzipasa iyeyo asisi profit asi tinoona hunhu hwemunhu achitambanako
akwira dare zvake padare ndokwakumutsitsirira kuti because akwira aripoint right side ari wrong osati zvake zvimamistakes ake akawanda wakaita but akanyanyisa acho ini ndingavatume kuti amai angu zvarekiyange yebhurugwa uye obvasunga ndikundondone makiyemburugwa murume wangu akati pamusoro ndakati mama ndauya ndanokumbira rwegero nababatani vatani vakati handikwanise kukusunungura kwandiri waraiti ndakakusunungura but inonokumbira amai vangu nokuti wakavatadzira mama wangu asina kukuona nevana vakatovaramwa kuti handisina kuvaona mama vakati aiwe izvo zvandikuzviziva but vachatingabatsirane ndichekuti udzai hama dzenyu amaitani ana mai venyowe kana kuti gadzise nyaya vati mirei ndichakufonera ini ndikaramba ndichifonera mama vakati ndichafona sikana nhasi here mama vasvika nditiitai zvamuri kufunga ndikadzokera ndikati shamwari takatsvaga natiri 2 tindibatsira pakutsvaga natiri 2 nanhati ngachiriza nei kuti handichada handichada ndikuti sora hausi kuda akati ndakarohwa neoroho rwavo kwemumugagawa musikudiwa here namwena musikudiwa here kusaziva notamwe navabva vechikugunyea havana kudzinga ikamudzinga andikwanzikokatengeremerechi kudzokereisa unotowadzana maita basa mwana mwana ungangosunga adzokere muganga wamai anoenda nani akadzoka kokumbira varegerera kukwa akazoti mune zvinhu zvangu ndatora pamusoro pawairoja kune zvinhu zvemukadzi chete ndingakatonobhadhara hendi yacho nekuti zvinhu izvozvo zvichengetedze saka handizive kuti kabvakutangira kune zvemukadzi chete chikaitika ndichikudaiso mukadzi wangu inini chikandiita kuti nditore hembe dzangu ndakatora nenhau yekuti ndikanga ndatoona kuti pandikutaura napo pese apo pobva atoisa voice padenga saka inini zvokutaura zvandangoona chindiroekana nda mukadzi wako amai mukadzi ungadzoke kumugagawa vatatupa result yakanaka ngaadzokere kumba kwani atete peisara atete adzokere kumba sikana adzokere kumba osandozoti anodzoka kudai osangorova achititamba futi kaisusu ngatikosiyai nyaya iyi tikazvikuitsaegasikana usamirire kuwashiriri pampacho uona situation yacho unosvika kutsva 7 udzoka mudare miso usikamodzoka mudare kutsva 7 dzokerai kumba mugasi asi still it is a bad idea but ndikuona usakuenda sekugagawa but gainogagawa ende usena usikamuenda achida kubatsirwa kuti saka zvazviri kumugagawo pane mari yerindi yanakakwereta kuna mama ndichiti ndichengete anoidzorera kuti inodzorerere kumugagawo kwatikudzokera zvarini nokuti tikabva panapa panze apa anenge atiwana hapi nake imari yangabhadhara kupeni andokupei mangwana amai nzima yavo vose vakuemba mangwana unozviti unotuli ngadzikawo agogo ende munomusiya hakuna mastorizi kako tavaere nzima yevani wavose kana pane zvino zvitaurwa naamai zvokwedzisaini amai nini chimbosiya imba yebrovhiri Sure,